Kutaura nema exams reve kuda kudzokera nemi hanzi vakambodanana havangaite maenemi amenoseko kapota kutarisa profile yangu nofane kurwadziwo kapota chiverenga status yangu zvakapera kare kare andichanda wato ex yangu kane saka chingobvuma kuzarawo love yadaikupa zvino pane wandakupawo asi kana ukandifunga unogona kundifonera kana ukandifonera ndifunge ndikadayira nekuti ndiri bhizi kukiswa ndiri mulavhunyowani zvakapera kare kare andichanda wato ex yangu kane Akandivenga, my ex can't stand me. Moved out, started a new family. She don't care if I live or die. She still calls and I don't know why. Akasara sekusiwa nindege pakuda rimwe ticket dandega. Wait, inbox yangu iri kustressa. Love yangu vakuda wokutesta. Ita so, block me kwese. Insta, Snapchat, Facebook yese. Ka life kangu kanogona kukufendesa. Na bei wangu hembe zedu tichimechesa. Kare kare andichanda wato ex yangu kane kurambana inotambika usandivenge kane kungoti chete ndaona mumwari nane kurambana inotambika kwakaipira vanorwadziwa apa ndikubloke kuti uone kunofariwa nzikutaura nema exams reve kuda kudzokera nemi hanzi vakambodanana havangaite maenemi amenoseko kapota kutarisa profile yangu nofane kurwadziwo kapota chiverenga status yangu zvakapera kare kare